seWicknell odedzera kuti mukadzi wake ihure aifarira mari kudarika iye, apaisikira achinetsana nevanin'ina vake even namai vake, the late one. Hi guys, welcome to Tife Files TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Ndonyaya iripo guys, seWicknell anyora achiti paFacebook pake, leaving my ex-wife was doubtably one of the most difficult decisions I have ever had to make in my life. However, our marriage faced irreconcilable differences that made it impossible to continue. She struggled to get along with my family, including my dear late mother and all my 6 sisters, and the consistent fighting became too overwhelming for me. It reached a point where I felt that the person I was fighting for was not making an effort to support me when the world had turned its back on me. This made the marriage broke down. I recently paid 2 million rands for their Christmas holiday. So seWicknell vari kudedzera kuti inini nemukadzi wangu ndanchimuda zvisingaite, but problem ndeyekuti pandakange ndakutukwa nevanhu iye akatadza kundimirira semukadzi wangu, asi chinhu chaanonyanya kuziva kufarira mari too much. That's why muchinzwa seWicknell vachitaura nokuti vabhadhara 2 million yekuti vaende kuholiday for Xmas. Chii chakadaro chinenge ngozi. Handizi guys, ndachikumbira kuti mukomende down below ari kudedzera seWicknell kuti iye Sonja ex-wife yake vanhu vekumba kwavo vanga vasingamufariri. Chii chinoita kuti vasamufarire? It's obvious vari kuti seWicknell ari kudedzera kuti Sonja anga achifarira mari too much, apa mari anga achishandisa zvinhu zvisina nebasa rese, kundibikira kumba anga asingandibikiri, chaanoziva chete imari. Pandakatanga kutukwa nevanhu ndiye aifanira kuti andimirire semukadzi wangu, but no, akatadza kundimirira. Saka ndo zvaita kuti ndinyatsoonesa ndiongorore kuti aiwa, uyu mukadzi chaiye here kana kuti hasi mukadzi chaiye kuti ndidanane naye. Munongoziva mega guys, seWicknell vari kutaura izvi vatone mumwe mukadzi anonzi Lulu avari kupengesana naye. Tichitaura kudai you will never know, vakabuda vari kufamasi achidedzera seWicknell kuti mapregnant test apera. Utogona kutongo expecta kamwana kari munzira. Handizi guys unoti kudini hazvo, because ndo nyaya yataurwa naseWicknell, vabuda pachena vachidedzera kuti ihure mukadzi wangu haagoni kundibikira, chaanongoziva chete imari. Ukataura nezvenyaya yemari, that is why muchinzwa chinzi seWicknell achidedzera kuti akabisa 2 million yeChristmas. Apa ari kudedzera kuti uyu manje mukadzi ndiye chaiye anofarirwa nevabereki vake nehama dzake.